Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi. Inini ndiri murume ane mukadzi nevana vedu vatatu. Isusu kusangana kwatakaita takakurawo tichigara kumapurazi. Vabereki vedu vainge vachishandira papurazi pamwe, saka takangokurawo tese kusvika tazomitisana. Patakamitisana upenyu hauna kuchipa pandiri nemhuri yangu, ainge angori marwadzo. Ndaiendawo kumaricho nemukadzi wangu, iye ainge achienda neni akatobereka mwana, asi rudo rwedu rwakaramba rwakangosimba. Ndakazonzwawo nezveimwe n'anga. Mudhara iyeye ainge achingogarawo papurazi ipapo, but tichikura mudhara uyu tainge tichingomutya zvichinzi mudhara uyu anoroya, mudhara uyu anoroya. Asi chaitinetsa mukoma ndechekuti kunyange zvedu tainge tichigara mukomboni, but pane mamwe mazimotikari aitombopota achitombouya pakomboni ipapo pataigara achitotsvaka mudhara iyeye. Saka zvinhu zvekuti zvaigara zvichingondipa an interest kuti mudhara uyu nenhamo yake yose, why is it achingogara achingoshanyirwa nevanhu vanoragidza kuti vanhu vane mazimari avo. Vanhu ivavo vaipota vachiuya kuzomushanyira dzainge dzisiri hama dzake kana kuti chii, but vanhu vainge vachitoya kuzotobatsirwa mukoma. But chaindinetsa ndechekuti mudhara uyu iye ainge asingabhadharisi, because pandakazoendawo kwaari ndichidawo kuti iyewo ange achindibatsira, akabva ati ko ndingagobhadharisira chii, because mudhara uyu ainge achibva kuMalawi, then paakazouya kuno kuZimbabwe ainge akaitawo vana vake nemudzimai wake, but vose vana vake nemudzimai wake isusu takangokurawo tichingonzwa kuti hanzi vakarohwa nemheni vachibva kumunda. Saka iye ainge achiti kunyange ndikada kubhadharisa upfumi hwacho ndinozohusira ani, because mudhara uyu kubva zvaakazofirwa nemhuri yake isusu takangokurawo tichingoziva kuti ainge ari munhu ainge asina mukadzi, asina vana, ainge asingaiti zvemagirlfriend, asingaiti sei, aingozviraramira akangodaro. Saka ndo chainge chiri chikonzero icho chaakandiudza kuti hapana pandingambobhadharisa vanhu vanenge vachida kuti ndinge ndichivayambutsa muupenyu, nekuti kokana vakandibhadhara pfuma yangu inozosara ichidyiwa nani. Saka iye ainge achingorombesa, saka iye ainge achingoyambutsa vanhu pachena. No mukoma, rekanditi ainge achirombesa vanhu pachena asingabhadharisi. Iniwo mukoma, the more yandakaramba ndichingoona kuti mudzimai wangu uyo wandainge ndakaroora munhu wekuti kunyange zvake ainge akazvarirwa mupurazi, but mukoma mudzimai wangu munhu wekuti atoriwo nechiso chake chakanaka-naka, but chainge chichikuvadzwa nekugara mupurazi. Zvinhu izvi zvainge zvava kungoramba zvechingondidya mwoyo, zvekuti dzimwe nguva mudzimai aizotondibvunza kuti ko nhai ko muri kufungei, nekuti ainge achingondiona ndakangogara apo ndiri bhizi zvangu ndichingoti dhuu kufunga kuti saka zvino nhamo yangu iyi ndoipedza sei, because tarisiro chaiyo yekuti taikwanisa kuzoitawo vapfumi muupenyu, tarisiro chaiyo mukoma painge pasitomborina zvachose. Zvino mukoma ndakazoti ndoramba ndongowirirana nemudhara uya, ndakangotangawo ndichingopiwawo mishonga, ende mishonga yandainge ndichipiwa ndeiya yekuti ndinge ndichikwanisawo kufadza mudzimai wangu pabonde. Ende mukoma, bonde ndingangoti ndo range rava kutongondipedzawo stress. Ndaiti paya pandinenge ndanyanyisa kufunga, kunyange vadzimai vari kumaperiod, ndaitovanyengerera kuti vange vachiita bonde neni kuitira kuti ndinge ndichidzikisa stress yangu. Taizoti paya kana tapedza kuita bonde zvestress zviya zvobva zvazomboenda, but vadzimai vaizoti paya pavanenge varara, inini manje mukoma ndini ndaizosara ndichizvishungurudza nekufunga ndichingozvibvunza kuti saka upenyu hwatiri kurarama mune ramangwana zvichazovei. Saka the more yandakaramba ndichingowirirana nemudhara uya achindipa mishonga yakasiyana-siyana, iye akabva azonditi zvino iwewe zvauri munhu wekuti unotorarama nemaricho, hauzivi here kuti maricho awa anotoda munhu anenge akatosimbawo, anofanira kuti ange achisimbiswa, because dzimwe nguva papurazi ipapo paitova nevamwe vanhu avo vainge vachitozivikanwa
muchizivikanwa kuti kana mukaenda kumugwazo kana kuti mukanoshanda muri mose muchishanda zviya zvekuti unobhadharwa nendima iyo yaunenge washanda, iwewe unenge uchitofungidzira kuti uri kushanda nesimba, but munhu iyeye hawaimbofa wakamukunda pabasa rake iro raanenge achiita. Saka iye mudhara akabva ati, mabasa ako awa aunoita hauzivi here kuti kune vamwe vanhu vanenge vachitokushandisa, sekuti iwewe paunenge uchiti uri kusakura unototanga watombosakurira umwe munhu uyo anenge achisakura panext newe ndima yake, then paanenge azoona kuti unenge wambomukavhira ndima yake ndopa anozosunungura mushonga wake uyo waanenge asunga kuitira kuti iwewe uchitanga manje kuti wani kusakura, but pose apa mukoma unenge uchingofungidzira kuti uri kusakura ndima yako. Paya paunenge wazochaisa manje ndo paunonzwa kuti ya wakaneta, but umwe wako uyo waunenge uchiita mugwazo naye unenge uchitoona kuti anenge ari very fit nekuda kwekuti anenge akushandisa. Saka mudhara uya ainge ava kupota achindipawo mimwe mishonga yakasiyana siyana. Dzimweni dzenguva aingondipa zvinenge zvakaita zvitandaso, obva angondiudza kuti paunenge uchipinda mumunda muchinoita mugwazo unongotora katanda aka obva wangu ukasunga negavi remuti, then obva watanga kushanda. Ende ndakabva ndaona kuti zvishuwa mukoma kwenguva yakati rebei ndaiva munhu wekuti ndainge ndichitoshandiswa nevanhu, because kumashure kwese uku mukoma inini nemudzimai wangu ndisu taitozivikanwa kuti kana tikaenda kumaricho ndisu taizopedzisira kubuda mumunda, vamwe vatobuda mumunda kudhara. But mukoma kubva zvandakazongotanga kubatsirwa nemudhara iyeye, neniwo mukoma ndainge ndava kutokwanisawo kutokasika kutobudawo mumunda, zvichirevawo kuti ndainge ndava kukwanisa kutoshandisawo vamwe vanhu zviya zvekuti ndaizototi kana ndabva kubasa mukoma, ndaizoti kana ndadzoka kumba ndaitonzwa kuti nyama dzangu dzinenge dzisingamborwadzi kwete, ndaizotokwanisa kuzotoita tumwe tumabasa twepamba. Zvino mukoma mudhara uya pandakaona kuti mishonga yake yainge ichishanda, ndakabva ndazotanga kutaura naye ndichimunyengerera kuti ange achindipawo mimwe mishonga iyo yaaipota achipa vanhu avo vaigara vachiuya pamba pake vairakidza kuti vaiva vanhu vaiva nemazimari, but mazuva ekutanga mushure mekunge ndichimukumbira ainge achiramba achiti mishonga iyi inoda vanhu vanenge vaine hana dzakasimba, havadi ahidi vanhu vanenge vaine hana nhete sewe. Saka paakandiudza kuti inini ndaiva ndine hana nhete, mashoko iwawo akandibata-bata, because papurazi ipapo ndaitozivikanwa kuti ndainge nditori muvhimi. Ndaiti kana ndikangogara ndapinda musango, paya pakunobuda musango mukoma ndaitodzoka ndakatobata something. Saka izvi zvaindiudza zvekuti inini ndainge ndiine hana nhete, ndaisakwanisa kuzvinzwisisa, but iye akabva ati kukuudza kuti une hana nhete handisi kuti uri gwara, but mishonga iyi haidi vanhu vane hana nhete. Ndokubva ndazonyengerera mudhara uya kuti ange achizosimbisa hana yangu mukoma. Mudhara uya akabva azoita nguva yakati rebei achingondipa mishonga. Ndaiti makuseni oga oga ndobva ndafamba ndobva ndaenda kumba kwake, obva andipa rimwe porridge iro randaisvika atobika. Porridge iroro raainge achindibikira ndo raizoita kuti ndinge ndichizoita zvevindi kana nguva yekuti ndinge ndichizoromba yazosvika. Mudhara uya akatomboita nguva achingondipa porridge iro raainge achiti ndo richange richizotsigisa hana yangu. Ndokubva azondiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizotsvaka mari, but mari iyi mushure mekunge azondipa mishonga yacho akabva andiudza kuti handaifanira kuti ndinge ndichimupa iye, but zvandakaita ndezvekuti ndakabva ndazoenda ndikanoikanda murukova. Saka ndakati ndaita izvozvo mukoma ndadzoka ndo paakabva azondipa umwe mushonga zvekare nemufananidzo wemurume nemufananidzo wemukadzi. Sekuru ava vakangoita zvekungoumba zvimwe zvainge zvakaita zvidhori so nemadhaga, then ndokubva vazondipa mushure mekunge vazviomesa mumoto. Ndakabva ndapiwa zvekare neimwe hari yainge yakaiswa minhenga pamwe chete nechuma.
ende mukoma hari iyi pandakaipiwa panguva yacho iyoyo yainge ichitobuda chiutsi, then chiutsi ichocho ndokubva chazongopararira. Ndakabva ndazopiwa mhiko dzaidiwa kuti ndinofanira kuti ndinge ndichizorara nemukadzi wangu tipote tichizoita bonde, but bonde iri tinofanira kuti tinge tichiriita panze, asi izvi tinofanira kuti tinge tichizozviita uri usiku. Saka mukoma zvakazoitika ndezvekuti mudhara iyeye akabva azoshayika. Mushure mekunge ashayika mukoma, iniwo ndakabva ndazotanga kutoona kuti madhoo angu ainge ava kutovhurika mune zvakanaka-naka. Saka mukoma takazoti tabva kupurazi kuya tazotsvaka imba yedu mutauni, then takabva tazotanga kuita mhiko idzo dzatainge takaudzwa nasekuru ivavo. Mhiko idzodzo mukoma ndatova nemakore inini nemudzimai wangu tichingodzitevedzera. Hapana kana pandingangoti takambokanganisa mhiko, ende hapana zvimwe zvakaipa zvandingati ndiri kuona. Mhiko idzi mukoma zvatinodziita ndezvekuti mushure mekunge taita bonde iri tinoriita, inini ndakapfeka kondomu. Tinoti kana tapedza kuita bonde, kondomu riya ndinobva ndazoritambidza mudzimai wangu, then tobva tazodzokera mumba. Kana tava mumba, mudzimai wangu iye anobva azogara pasi, iniwo ndinenge ndakagara pasaidi pake. Izvi tinozviita tiri muimba yedu yemukati. Vana vedu hapana kana chavanomboziva. Iye mudzimai wangu anenge achiumbira, inini ndinenge ndichiridza goma. Then tinozoti kana kwava mambakwedza, ndinobva ndazomuka, ndobva ndazotora kondomu riya, ndobva ndazorasira urume hwangu muhari iya. Zvino hari iyi mukoma yaipota ichibuda chiutsi pano nepapo, but hayaiwanzokubuda chiutsi like zvayava kuita now. Kumashure kwese uko maizototi paya pamunenge makanganwa umwe musi makatovarairwa mobva mangoona chiutsi chichibuda muhari imomo, ende chiutsi ichi chaisambotora nguva yakati rebei, then chovha chazotongopararira. But now mukoma ndingangoti hari iyi yava nemakore anokwana kuita iwo 6 ichibuda chiutsi. Inototi kana yaburitsa chiutsi kudaro, bedroom rose mukoma rinobva ratozara chiutsi sekunge munenge mayava nemhute. Zvino hatichazivi kuti chiutsi ichi chava kunyanyisa kubuda muhari umwe. Chiutsi ichocho kuti chine zvachiri kureva here hatitombozivi. Mudhara uyu paakandibatisa mishonga iyi, iye akangondiudza kuti zvinhu zvangu kana wava kusazvida izvo zvinongoziva kuti zvoita sei. Usazotsvaka munhu wekuti anenge achiuya achizozvibvisa zvinhu izvozvo, because izvi zvinhu kana iwewe wava kusazvida izvo zvichadzokera zvoga kuMalawi kwandakabva. Hey, vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Hey, zvakangoma hazvo vedu we. So nezuro pane imwe message yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. So vahanzvadzi vedu ava vari kuti ivo hanzi vakarobewa mari inosvika kuita 100,000 rands nasawera wavo. Hey, zvakangoma hazvo vedu we. Regai tiposte voice note ravo. Makadi henyu mukoma Nashe, ndiri kukumbirawo kuti mundiisirewo paFacebook penyu pamwe ndingabatsirike. Ndine mukadzi uyu anonzi Rejoice Mhaka wandiri kutsvaka. Ari kuziya paari ngaandizivisewo. Rejoice Mhaka aive shamwari yangu, aive muBeitbridge, aine mabhawa, achiita zvekuhodha mabhodhoro kuno kuJoburg achienda nawo kuZimbabwe kunomatengesa kuDelta. Rejoice akauya akati ngatibatsiranei tiite bhizinesi iroro rine mari tozosheyana maprofit. Rejoice uya akatora mari yangu inokwana kuita 100,000 rands kwakuenda kwakaenda imbwa ndoko akaenda tsuro. Rejoice akatanga kuti pandaimufonera bhozi bhizinesi iri ranga richinzi rinopa profit after 1 week. Kuenda kwakaita Rejoice 1 week yakasvika pakusvika Rejoice pafoni anga sasabatike, akuti akabatika nhasi mangwana woregera kubatika, achitaura kuti bhizinesi ndaenda taita breakdown murodhi mota iyi haisi kufamba mota yadini. Zamara ndaona kuti apa hapana bhizinesi riri kuda kuitwa, kuda kuti munhu arida kunyengerekena kutenderedza mari yangu ozondipa hake mari achinyeba, ozondipa mari yadya maprofita akati wandei. Saka ndakabva ndamudza kuti aiwa inini bhizinesi handichada,
chindidzosera zvangu mari yangu uite hako iwo business, inini ndipe yangu mari yeprofit handichisina basa nayo. Ndopaakati alright ndokuisira mari on Monday, on Tuesday, Friday, Saturday, achingoramba achingowedzera mazuva. Dzamara ndaenda ndichinomutsvaga. Rejoice uyu anga akabva achita kunotengesa mabhodhoro kuBeit Bridge, only to find out kuti haana kutengesa mabhodhoro kuBeit Bridge, akatoenda kuHarare. Chikonzero chekuenda kwake kuHarare yanga iri nyaya yekuti anga akakwereta nezvikwereti zvakawanda muBeit Bridge. Saka aitotya kuti akatengesa mari yese inotorwa nevanhu vezvikwereti. Ndopaakatiza muBeit Bridge achienda kunotengesera kuHarare. Saka ndakaita incidence yekuti vanhu vangu vanga vari pachikoro vachida mari. Ndopandakamufonera ndikati ndipowo mari inokwana ita $200 pamari iyoyo ndinoda kubhadharira vana vechikoro. Saka akati mai vangu vauye kuMbare kwaanga ari kwaakasvikira, akamupa 200 rands, $200. Ndokuziya kwandakaita mababa aigara Rejoice muna Bishop Street, ndizvo here. Saka inini ndakabva ndazobva kuno kuJoni ndakatera kwaaigara kuya ndakasvika kumushaya, asi vaive paaigara vaiziya kwaari. Saka vakamuudza kuti ndauya ndichimutsvaga achibva azouya kumba kwedu kwandaigara, kumba kwedu kuHarare uko. Ndopaakauya Rejoice akatanga kutaura zvakawanda, hatina kuzoita maprofit akanaka, saka chichi ndakatumira imwe order. Ko unogotumira imwe order sei? Indakakudza kuti inini handichada business, tora profit shoma yachona yawawana, inini undipe mari yangu. Zvikanzi aiwa mabhodhoro ndakatotumira imwe order. Wakatumira sei without confirming to me? Ndopatikaenda kumapurisa kana muchiona affidavit iri pamusoro, ndopaakazononyora affidavit Rejoice mhaka achiti musi wa30 November last year 2022 anondipa mari yangu. Kana akasandipa anondipa mari musi wanhingirekeni, anondipa kombi nerori yake yaanayo. Saka from there Rejoice haana kuwanikwa, haachawanikwe, haachabatike. Nyaya iyi yaakukoti, but dambudziko nderekuti Rejoice pamba paanga achigara akasiya hanzvadzi yake. Hanzvadzi yake iri kuramba kusaina mapepasi ekukoti. Yaramba kusaina mapepasi ekukoti, iye Rejoice akatiza pamba ari kungotenderera nenyika. Saka anyone anoona mukadzi uyo, anyone anoziya paari, ngaakuudzeyiwo kwamuri kuti aiwa mukadzi uyo ari pakati, tikwanise kumubata. Ane mari yangu yakawandisa mukadzi uyu. Anofamba achitorera vanhu mari, anofamba achizviti munhu anoita zvebusiness, yeti hapana business raanoita, anenge achingotora mari dzevanhu achitenderedza, achitora mari dzevanhu achitenderedza. Akaona zvamukurira otiza. Akatombotiza kuHarare, nhingirekina aita madhiri ekopa kuzotogara kuBeit Bridge kwaaita find out kuti anga akatiza kuHarare nenyaya dzekopa dzaaitsvagirwa. Itori nyaya futi iyoyo yandikaita find out kuti maCID vakatomuwana anokwanisa kuvharirwa futi nenyaya idzodzo dzemakopa dzaakamboba. Saka ndiri kukumbirawo anoonawo paari ngaandizivisewo. Ndiri kukumbirawo kuisirawo kupeji kwenyu